Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. So if you're new here, don't forget to subscribe to my channel. So ndofunga mukuona face abva kubuda uyu. Pane nyaya yekuti iyo ipost yazoisa the reason why all this happened. Ariedza kuzvidefenda, ndiye mufesi ari kutendera zvamanje manje Michael Freeman Chingwaru akaita se akamistreata mwana akarova student nemaoko. Uyu ndiye mufesi wacho akagara pamota achiti I apologize for unexpected discipline after sometimes some sensitive student misconduct happened. But vanhu vari kuti ngaasungwe because ari kuita se akarova mwana zvisirizo. Saka iyo ireaction yahopo ching'ono achitaura kuti mukomana angaite se ngaasungwe. Saka zvinhu zvinenge zvichingoitika mukuita se mukugara nemukurarama zvinenge zvichiitika zvisingaoneke. Alright, watch the video, don't forget to subscribe. Okay, so watch the video till the end. Tichizoona mukomana achita se achisungwa. Nogona kuzivisa next of kin when kuti muchange muri kuno kumapurisa kusvika mamira pamberi pedaredzi mhosva inoda mhosva yamuri kupomerwa yeassault. Kana dauzokunzirawo chikafu vanogona kuuya nacho. Nogona kuzivisa next of kin when kuti muchange muri kuno kumapurisa kusvika mamira pamberi pedaredzi mhosva inoda mhosva yamuri kupomerwa yeassault. Kana dauzokunzirawo chikafu vanogona kuuya nacho. Nogona kuzivisa next of kin when kuti muchange muri kuno kumapurisa kusvika mamira pamberi pedaredzi mhosva inoda mhosva yamuri kupomerwa yeassault. Kana dauzokunzirawo chikafu vanogona kuuya nacho. Kwanzwe. Lazima. Maswere. Chi. Ndarwara murumangu. Ne. Ngandisi kutosana matsangu dzose dzakapera simba. Chi. Famrumangu. Iwe. Tabva tani makore mangani bana. Tichichengeta. Unzwa wada kufa ndasa ufe. Ndakufa murumangu. Ndafarige ndiro. Ngomana. Priority. Ndiro murumangu. Unaona chi. Washa mari yako pe. Ndatora ndinopa maboyfriends ako. Unaona best friend yako ya taidana na mwana chitura so wako. Tongai. Ngatindire Baba next pepe. Socks. Ngel boyfriend yangu. Ay. Manda kufundire tena. Ndaiziziwa. Zoka manzi kantombo tarisa chimunhu china chisira poison chimukazija. Aiwa. Ari kundichengetedza panapa bhozi zvese zvandiri kunzwa nemafriend angu. Aiwa. Hey. Shure murume wangu kuti ndiwo wadaro ndaibaba mwana. Chisarako usari kuchengeta vana. Zvakaoma. Zvakaoma. Guys, for watching that video. Shelele akumana.
Murambai makatitarisa ipapo. Tinokutendai nekuti muri kuramba muchiona uyo asina basa. Saka rambai makazvisapota zviende kome.